Tete, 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 Ibi Tete, Maita Kurondana, Maita Mapite, Maita Kurondana, Maita Mapite. Oh yeah, yeah, yeah. Umukasi? Yes. Kwa tomuka. Zangu nasindilolo. Mukadzi wakwachira akarara. Mumwe mukadzi unotangirwa kumuka nemunhurume. Asa mnakuona? Aiwa ndisandambozviona ini. Inini I made sure kuti I woke up early in the morning and prepare something for my husband. Iye achira akarara this time. Abuda kare. I think enda mvura. Wo. Maybe ngwarara. All right. I thought akarara. Abuda, kimbe ndangwa wezi. It's okay. Tete, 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 Ibi Tete, Maita Kurondana. That's it. Morning. Asi watomuka kumafoja iko. Aiwa Tete ngenda umukira mafoja. Yowe. So, what are we having for breakfast today? Tete kuno kugeto. Tinoita zvechimwe chema 50 cents kana sina mari toita zvesadza tinanga na pressure. Amuna serious. Izvo ndezvechirungu mari dzachatina. Never mind. It's not a big deal. Ndinangu angu ari mubhegi. I think inchatora yayo. Ndambonopedzisa kunotakura mvura. Feel free, kitchen day. It's okay, Muro. Ndambopedzisa kutakura mvura. Ayo, wadiwa mira zangu. Ndinotakura mabhaketi asara. Iwo zorako. Thanks, msana wangu zvangu ndiita soka. Handisi ke. Ibo. Ndinonyamura chi mabhaketi. Ya. Ndanimborowa nemhepo nozonotenga muchinga. Ozzy. Muro. Where is your milk? Uri padrori pazasi. No, I mean fresh milk and not powder. Sototenga powder ndoinogara. Saka wakutodzekera here kumvura wandiperekedza wandinotenga fresh milk. Uzatenda kudara. Oza? Aienda kudara. It's okay. Then ndiperekedza. All right. Ende. I miss you. Okay, so. All right. Yeah, I'll be waiting for you. Yeah, if you want me to come there, then I'll come. Yeah. Oh, really? Oh, boy. I'll call you later. Magadi, Triben Magadio. Same order. Same order, Ndian? Ozzy. Up. Ozzy and Dimanjazia Ozzy. Yes, and who are you? Not Mafira Kuziva. Mafira Kuziva? Hey! You can take a seat. I have a parametric. Yes, Spider. Because she said, Gaza Samod. Mushi. Scanner. They also not Tete Murunga. So Spider scanner. Come right to Tete. Right, man. Jinisa without a muno. Chesacha madam no name in the reported. Msachke. Hey! Msato mafunduke kana ndinisa ure muno ndona zvikuitika. Regenombe nangu pakatakada pane zvandukuda pakatakada ndichadzoka. Okay. Ibhoteti. Ndiani kumsikano? Anonzi Spider. Ndomnomuraina atedzerwa. Benzi remunoma. Vanhu vese vanotongomuziva. I hope she's not your friend, Sha. Cause, hey,
Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, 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 yeah. Tete, tete, imi tete. Nemuroora, Maita kurondana, nemuroora, maita mapite.